Vanoti Masomera kune ngozi vanotorevesa. Doreen nasisi vake Ketty vauya pasocial media vakatanga kuair dirty laundry yezvinhu zvavo zvavanoita kuseri. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kwatinaka kuzoposta mavideo akawanda nekuti mvura yakazonaya tikanyorerwa tsamba ndokumanya kumusha uku kwatakanorima asi tadzoka. Please don't forget to hit the notification button kuti pese patinoposta muve the first people to know. Saka Ketty aita live yake akatuka mwana wamai vake zvinorwadza, amutuka neurema hwevana vake. Doreen ari kuti zvinhu zvinorwadza zvikuru kutukirwa urema, asi Ketty nyaya yake iri kuita kuti ataure nyaya yeurema iri pakuti Doreen akakonzeresa ega mavanga enyora kuti vana vake varemare nekuti akakontinya nedrug addiction, akakontinya achimwa bronco aine mimba, uye pamwana wake mudiki uyu ari kuyamwisa uku achimwa bronco. Ataura zvakare akati vari kudependa on grant ragogo vari kuEurope kuti vaindise vana vaDoreen ava kuchikoro, uye vamwe vana vake vanogara vari pamba since gogo vasingakwanisi kutumira mwedzi nemwedzi kwaari. So pamwe chete nemurume waDoreen atukwa ipapo kudzuri baba wakaita sei, unorora munhu ane vana vake fine wavati ndevekwamandaza, sei usiri kubatsira mudzimai wako kuendesa vana ava kuchikoro. Nyaya dzacho dzakaoma. Doreen ari kunzi zvaakarara nanabamukuru vake, murume waKetty nemurume wasisi vavo vedu madhire kupindura ekutukawo, madhire ekunyarara yandichaita zimurume rinenge dzetse, zimurume simba murume wako here iwe Doreen? Chris haasi murume wemunhu, simba murume wako. Handichakunyarariri manje. Now I'm open for business. I'm here to fight. I'm ready to fight you. Unofunga kuti kana ndichikunyarara ndendichinyarara namaitino nana sekuru beds? Yes, musandirambidze kutuka ndichaura zveedzi because ndo iripo, ndo yandoziya. Une AIDS ende unayo Satan. Hausi kuunderstanda kuti kunyararirwa kusi kutya, asi uri kufunga kuti uri kukutya hereyo. Babata natwa wakablokera na chine hanzvadzi yako. Tell the people the truth. Unoudza shami kuti akasemewa nemurume. Iwe kana wanga usina kusemewa nemurume, Simba ndiye baba wa Quinton na Shamaine. Sai wakasiyana na baba wa Shamaine na Quinton. Wakasirwe iko na baba wa Shamaine na Quinton. Unoudza shami kuti shami wakasemewa nemurume kwa iwe. Kana usina kusemewa nemurume, baba wa Quinton anoziva baba wake akambohagwa na baba wake. Anoziva baba wake here Quinton. Where is Stephen? Did Quinton ever see who is his father? Bring the V11s. Who is Quinton's father? Baba wa Quinton akamboona baba wake. Sa Brandon anoti tikauya kuAfrica anoenda kunotoni kuna baba wake vawakashirwa navo. Zihure hozanasha wakuna. Hure. Ukaona waita hure rekuti unosvirwa nemurume wasisi wako, sit down. You are cheapest, evil thing. Munhu unovatwa ini ndonovatwa nemurume waDeborah, never. Bitch, hure hozana shawa kuna. Udza Simba kuti ruvengo rwuri pakati pangu newe nderwei. Waivatirwei nababa Brandon? Waivatirei nemurume wangu? Nyangu akanga ari murombo, nyangu akanga asina unduro, waivatirwei naye wakadi kutsvaga wako? You escalated. After baba Brandon tikakuregira tikati pamwe waive udiki. What did you do? Continue waitsvagei kufoni yaChris. Unokumbira Chris kuti akutengere foni nomuziyo yo. Unayo AIDS. Unayo AIDS. Waituka maiti tuchiti maiti twanedzi wauna. Hauna mapirisi AIDS here. Wakazunyadziswa nevanhu zvikantakakuona kumapirisi kwaweko. Ko wakafuta kudaro neiko na Simba. Munofuta zvakadaro hamugoni kuenda kugym here vanhu. Munonyengana seiko imimi vanhu imimi kani imimi. Munonyengana seiko naimi Simba naDoreen naimi zvindwindwi zvimbwasungata zvakafuta zvine obesity nemapirisi edzi yekumabhazi. Simba wakafuta zikupepekana rakadyiswa zimunhu risingakwanisi. Haukwanisi kukumbira family yako here kuti ndokumbira kuti mundidzikinira ndibude muhuro wandakaiswa uko. Kwa hiyo Simba ukadyiswa akaunongotarisa vana vasiri vako zvirema zvese zvenyika yeZimbabwe. Zvinongonzi vana vaSimba ndevekwamandaza ndevako here vana vavaye. Haunyariwo here vana atete vako nanambuya vako naiwe Simba. Nezigadzi rako rakaikudyisa. Unoona Simba anoda keke. Simba anoda magwinya makafuta, muchafa neBP nekuti makafuta. Zimurume anoita mazita ako akakura kuita kunge nzou yekuchimani mani. Zvirema zviri pamunhu wanu.
That shows you kuti God is giving you what you deserve. Unopa vanhu vana vasiri vavo. Wakuda unyepera kuti Shame hazivi baba vadivine. Just because you wakanyepera Shameni kuti mwana waJo. Doreen enda kuna Tinashe Mugabe uite DNA undinyadzise pamberi pe-social media. Enda pa live. Daidza Tinashe Mugabe. Prove me wrong kuti Shameni mwana wani. Who is Shameni's father? Iwe Simba utori muroi. Dai watotanga kufa nezidako. Munhu ane mazibhutsu akakura nemazitsoka mazibhutsu anenge ajoka pa makasa. Iwe Simba unogara nemukadzi anogara nevana. Nyange vakanzi havasi vako vana vekuhurwa kavava. Doreen azivi kuti vana vake ndevani. Anenge akadhakwa neBrongo. Doreen iwewe Simba pane beef yangu newe ndepekuti why do you allow Doreen to abuse her children and not to take them to school? And why do you stay with Doreen and you depend kuti gogo abhadharire vana school fees yevana vanenge vachihurwa naDoreen kumabhazi? Why iwe Simba Mandazi unogara naDoreen uchiona vana vasingaendi kuchikoro vachitumwa up and down every day? Enda papa house unotenga Brongo. Enda papa house. Doreen inini ukada undibhowa ndokunyudza. Ndokunyudza zvekudaro chaizvo. Siyana neni, leave me alone. Deal with the situation ya gogo wena. Deal with it. You are the one akapinza gogo situation ya vari. Lonely or no lonely, it's not our business. You are the one akatanga kutuka pakasvika Shami nababa atanatswa. Taigara nagogo zvakanaka. Pakasvika Shami nababa atanatswa nemazepe ukarwadziwa kuti vanhu vauyisirwe, but unogara uchitaura vanhu kuti haudi kuuya kuEurope. So why are you fighting? Are you not the one anoita remote control kuna gogo kuti endai musataura ichi pidai pana izvi muti itai so idai so? Are you not the one? Tipinde panapa titange kuplaya maaudio. I am here open for business. Now I am ready. Ndokuplayera maaudio ese kubvira maaudio andasikadi kuplaya kudhara. Don't dare me. Pandakanyarara pakakwana. Ndinokuplayera maaudio kuti mese munenge makanganwa mukatanga kufunga kuti amawanepi ndinawo. Nonsense. Unorwadziwa kuti Shami nababa natswa namazepe auya kuno. Yes, mazepe chero ndikamutora nemari ndeyangu. Haundipi mari iwewe. Ndaita zvandinoda nemari yangu. Yes, handina priority kuAfrica ini. Handina mwana ari kuAfrica ini. Handina mubereki ari kuAfrica. Mai vangu vari muno ndakavatora ndini. Zvese zvavanoganza kuti ndine mari nei vakaiwana because of me. Deal with that. Rubbish. Handikutya ini. Handitombokutya kana ndaitonyara sinyoro vaiti ketty usapindura zvinozoita